Kaza mabalansi. Shamwari. Iwe kongashe niwe ningochibikira mwana ari muklasi. But no that AIDS aichauraya. Chauraya. Auzi. Inu na mapirizi. Enda uzuwa. Enda uzuwa nyatsobuda. Fambirana nenguva. Iwe ukatoita undoita hofori. Enda kuchakisa. Hofori. Anoda akutera takuita kwangu. Kana da unyatsobuda akutera. Anoda akutera ita AIDS. Utengo kabira oni. Nokutika. Ndosimba needzi. Handie kupita. Unongojira. Handie kupita kwa chinyama. Ndozone ngochizwene shamwari yawe. Cha kwavana vasikufi muno muZimbabwe demo. Zimbabwe. Tikutaura zvinhu zvokupi. Vanhu vari kufidha huku dzavo nematebhizha AIDS. Aiwa izvo Hausati wambozvinzwe. zvinozikana. Saka Asi manje saka uri kutorova, uri kutokabira. ngazvitesti kunge huku. Kamari kune vanhu vakawanda vari pachirwere paipai vari kuarura mapirizi ekuti akasaita tsitsi dzekukudza ega haufa wakazvia vanhu vanenge vari fiti kupfuura vanhu vari fiti wambozwa murwere ari fiti kupfuura munhu ari fiti. Aiwa katidirike kuti ndononzi tanzitofanira kuenda tese. Saka uti idhiri, uta AIDS idhiri. Kuti iwe ndonoitsvaga kukutaurira kuti ukanzwa kuti waita munyama wasangana nazo mhanya kunorapwa hazvaufe unogona kutokuoni zvimwe zvinhu ukaiaidawo ameno zvako kana kuti ukada unonzi wakaroiwa wenda maponsero Cha chimboisa kapu pasi. Tinoponera. kaunda chepavhirezi Bricks chimboendesa maseso. Cha. Still busy or kulamba uyi. Handisi kupenga. Ndiri busy ono ndikukuita interview. Yo akutiza nyaya yako iwewe. vanhu vako vari kundibvunza tunyaya twadhako. Bata kapu yacho usina chunasi. Saka pakasoni mukadzi wako Enda nomira paside pemface wako. akabhebhika yakari pachikupu pedhabho panja. Muratidze kamukadzi kake. Mukadzi wako Akabhebhika aka. Kamurungu. Unyenga warungu ke every day unobonako. Baba pichi. I think Unotibata tungani twarungu pasuko twarungu. msikana wangu msiya Twarufu twarungu twakafanana. Ndopfeka mared bareta every day. Kamilitary murungu. akane chino mana pandotsa makamu akachera Tokoma pala. Mira paside papakasoni. Hazina pakasoni edzikurai. Usatizeka. Chichikurai. inouraya vanhu vasingarapwi. Apa vanhu voda kupomedzera uroyi because abatwa idzi. unofanira kuramba uchikanga uchiririsa imweni ichibuda Unobuda mbunduru. Topura pakasoni asino. maziso tiri mugomba rinoita serinovhebha
mana mabumbiro nairo nechikara Chikara wakadai so paka so norisoba senge so. ndirisobere Wakadhakwa. mamukashe inini ndiripo Chakakugomba ka. Ndagombototo. Mr. Snake enda papa side them chicken station aiwa hatina basa kuti mumwe wako uyu akapedzera kukanga mukadzi wake paakaenda saka ndo problem yedu da kuona kuti tingaite sei mukadzi ari kuzayani that's why hasha dzaanokuitira idzo kuti muchida moto batsika moto zviri kubva ipapapa Pahavi. Ani havi yamuhuro kutange nigrets. Lepezera kudzipa kavi. pedzera wadzipwa saite tekiteki nekamurungu ako sei nekamurungu ako umonotsvaga mabhebhi momutsvagira but hanzi ndikutya kufanira idzi Kuda chikarekisirere rine matsinga repaini eforere. Tinotenga kava vasevasa. Nonira pineapple chita sei chiplasta. otherwise handisi mutone plan yemuri kutoplan pavantu yawilling kunditengera nekundibhadhara zvisina nezvi nhasi chimboite ngatingotanga karatidza kuti muri really needy people chakandibhomba chikara ndidafozha fodya utsvage mabhizi Naona Mr. Coca. Soti urize energy yepumpu manje kambubhema ka. fodya ari kusungisa kakupa vanhu Muri kupi? ada kuti munhu ablay Hatisungwe. Tangwa tsvaga chipaketi chakapera. Manje handisanda kuita zvako. Ndafonera kalunga kanzisika. what goes around kauri Kuti ukange ya zvese zvinova. hausi kugona kumanyuva I always give you a job Kuna chauyere. asi kaenda kuigira ukaya zvivanhu zvacho ndoni wada zvitsonda Pepe ndakamupa chibasa. hapana Ndakuti enda mugosto. Akukwata kutange mbudzi yakaiswa tambo. Iye gonzo. msiku Akutange mbudzi usiku iri kudhonzwa netambo. Akasha futi kwakana binzi. zvakaipa akana bhinzi Kamponze. braza kakaramba tachi mani beside kwangu tachi yakatobva yangoramba 2 minutes 2 seconds kudisa mapicture amaita diwa mumba sanyanisa picture amaita diwa botarisa zviri panzi Wakashika chinyama. chuma hanga tichamirira kujenikwa pakasoni chemwari kakabira kakauya kwanditira kuti taka ndatara natichakuyanvanangoridoti mfanongadoti komoware vechi Eka. Oh, saka ndakatadza ichi. awagona but manje kataipi yacho manja Saka ufunga kuti uchaona Rihanna achiuya achifamba kunyange hove iri kubva mumvura. vachizwa wagaiwaga risingaiti sakafuza ndichaona Rihanna achibuda achifamba azviitike its next to impossible Kushtoka kuzayani abva achigugugugu obva ndinabadira nashe urudani saka makidho watiza nyaya yekangi vanzi mbuda tinotesa mudhoni make vanzi batodiwa mudiwa ndiziana but zvitori bhoa unozati amaita diwa vakazvinzwa izvika vanotodzoka kubva kuzayani
Usibata tundu wakaipa. Plus ndagara ndisingabati unoziva kuti kubata chinhu chakashata. Aiyo waibata wakadzi vanhu muna second mani ndakaniwo. Vapura blajeza pamai manje. Vapura mai manje blajeza. Taitangoitanga varipo. Neunhu hwakanaka ndiri munhu ndinoza I'm a changed man, you know. Kana munhu wakunamata. Kana munhu wamwari. Imamuzive. Aiwa kumboendereko imimi ndikatazoti Shamari zvinhu zvazvidi kubvirwa tsitsi zvinofana kublaswa. munoita kunge madhakwa nekirango mafu vatienda tirisi kapesikari papaseja vai ndokashaya kuti Ndiani kwe? Enena pakasoni. Pakasoni zvinoda permission yani wozamwa hachadi Achadi achiita pamadziro. Anakaburira akabora pamadziro. anoona kuti achidawo zvimwe zvinova iye ndiye anoziva zvakaitwa kuti vanga vari isati saka tinogona kunoigira munhu asiri kuda akazochema nesu Saka auchadi. muda kuti muite kana semafanzi angu because marazani muri mafanzi angu munoda you are very concerned Tiri concerned nekuti hausi kukanga, hatisi kufarire. Hamundifarire. Tikufarira chicha wakaita. Kundwa nasabhuku vhara izipa. Ndakuvataura kana Vakumbuke bosi vari kunama. Vana hasha. avakuenda kaevhidei vanoteera evhidei Handikona kwakutosvika. muda kuti patange bhokiseni panapa Bosi takabatana nyaya yese toidzora kwauri usati watanga bosi. Tese tichabvumira kuti ndiwe. Kule. Hanzi nemfana hanzi makunzi sabhuku vhara izipa. Anopenga. Fast active usangosmaira. Haasi kukanga that's why. Impane. ona zvendikutsona nematsagana kule matsagana aya anondijairira ndauzoaradza type yangu chaichai Ndosofta kuyo kuda kuita nyaya yako neizande nguva neclass unozokanganwa kuningira unokanga wadhakwa. taura brain kaitaura andina brain ndikutaura taura una nzero auna nzero nzero ndi brain hanzi kangi yoda pasina kudhakwa Ndinyazoziya zvauri kuti Kana mukadzi chaibika mustova achikanga chaizvo. Mushini wakaloka nezehu sakabva unosvobata papi wakarwa neclass Hanzi kurova neclass system. haiwa ndotokangwa nechimoko chacho kana vamwe akasiya agadzirwa mfesi zvimoko hazvireti nogona kusiya vagadzirwa kuti simirisa hatisi kuziva kuti haasi kutsvaga here zviri kuramba here kuti iye haasi kuda here vamwe wakaloka Ndisiro pachaja. Ipopo izam. kawani Daddy. Taura itinzwe daddy. 1+1. Yeah. Should you say? afull size man Mukona se? ngumbozotanga masaizi Koma bebe. Mira idedzi. Koma bebe. yeah it's 5 weeks 5 weeks. yeah Can you control yourself? yeah never Never say. yeah for yeah Andika. Muruma ina update. yeah it's size Bo.